Sarura Kids. Kwazi waivana. Nasi tiri kudzidzira kuverenga. Tichatanga na motsi, kana kuti potsi, kana poshi, kushika gumi. Asi, ndisati ndatanga. Rega indidaidze shangwari yangu kuti indibatsire. Kwazi waiva sekuru. Maita mwaya kuzotibatsira nasi. Nasi tichadzidzira kuverenga kushika gumi nechishona. Tinotanga na motsi. Munokwanisa kunzwazve vamwe vachiti potsi kana kuti poshi. Zvese zvinoreva number one. One. Tozoti mbiri. Mbiri. Kana kuti piri. Ichi zvinomirira number two. Two. Tozoti natu. Natu. Kana kuti tatu. Tatu. Zvose zvichireva number three. Three. Mazviona here vana? Vamwe vanoverenga vachiti motsi, mbiri, natu. Vamwe voti potsi, piri, tatu. Vamwe zve vanoti poshi, piri, tatu. Just dance. Ngatirambe tichienda. Tashika pa number four. Number four nechishona inonzi. Ina. Ina. Four. Ina. Five. Shanu. Five. Shanu. Six. Nanatu. Nanatu. Apa, vamwe munonza vachiti. Tanatu. Tanatu. Zvese zvinongoita. Tozoti seven. Seven muchishona anonzi. Nomwe. Nomwe. Eight. Eight anonzi. Sere. Sere. Nine. Nine anotevera eight. Nine anonzi fumbamwe muchishona. Fumbamwe. Topedzisira na ten. Ten anonzi gumi. Gumi. Endi muri kuzogona vana. Nasi tadzidzirei? Hongu. Nasi tadzidzira kuverenga kubva pana 1 kusvika pana 10. Muchiri kurangarira here kuti tinoverenga sei? Ngatitangei na potsi, piri, tatu, tichiverenga tose. Potsi, piri, tatu, ina, shanu, tanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. Futi, potsi, piri,
tatu, ina, shanu, tanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. Just dance. Magona vana, womberai maoko, ende muri kuzogona. Zvino, ngatichiverengai tichitangana poshi, piri, tatu. Poshi, piri, tatu, ina, shanu, tanatu, nomwe. Sere fumbamwe gumi. Futi. Poshi piri tatu ina shanu tanatu nomwe sere fumbamwe gumi. Just dance. Magona vana, ngatichipedzisai tichitangana motsi mbiri natu. Motsi mbiri natu, ina shanu nanatu, nomwe sere fumbamwe gumi. Futi, motsi, mbiri, natu, ina, shanu, nanatu, nomwe, sere, fumbamwe, gumi. Nasi, madzidzira kuverenga kubva pana 1 kusvika pana 10 nechishona. Muri nyanzvi mukuverenga nechishona. Tozokonai zvakare patinenge tichidzidzira kuverenga kubva pana 11 gumi nerimwe kusvika pana 20 makumi maviri nechishona. Muva nezuva rakanaka.